Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Nhasi ndatiregai timboshanya kuRuby Maximum Prison timboita hurukuro nevasungwa vari mukati menzvimbo iyo tichinzwa kuti dzingave dziri mhosva dzei dzavakapindira. But nhasi ndakagara namukoma wangu vanoteera Sly Media takamboita nyaya yavo yamukoma James. But nhasi tatiregai timbonzwa kuti zvingava zviri zvii mabasa emaoko nezvimwewo zvavanodzidziswa mukati meusungwa zvavave kuita panguva ino nekuti patakambobva vakanga vasati vave nechavange vakuita. Regai tinzwa kuti chii chavari kuita vari mukati meusungwa. Mukoma James tokuchingamidzai muchirongwa chino. Aiwa ndotinda ndikuya kwenyu. Mukoma James patakambouya last time makanga musati mane zvamaiti izvi ndo zvandiri kunyatsoita zvemabasa emaoko atiri kudzidziswa tiri mukati meusungwa. Now tadzoka mabasa emaoko amuri kuita kezvino zvindechii? Ndinotenda nemubvunzo yenyu. Mabasa emaoko andiri kuita muno mujere ndiri kuita inonzi visual arts. Pavisual arts yandiri kuita ndiri kuita mapaintings nemadrawings. Saka mapaintings nemadrawings andiri kuita ndo ari kundikipa kuti ndivenge ndisarohwa nestress sendisafunga zvakawanda. Through painting tine zvinhu zvakawanda. Tine also poetry mupainting. We've got also poetry mumadrawings. Izvi zvinhu handazvitangira panze, ndakazvitangira munomu. Through kuti panze pane hanzvadzi yangu inoita nezveart ndiyakandi-inspire. But there's also an inmate angari mukati mumu akazobuda akandiudza kuti aiwa kune program yerehabilitation inoitwa mukati munomu through maofficers. Because mindset yandanayo back then ndaingoti maofficers varipo pakuti chingeta, asi aiwa mukomana ndiyakandionesa ndobva nda-approacha rehab kuti ndine zvandoda kuita zvemabasa emaoko. Ndobva wanditi aiwa musukuru ndimaona tiri kutoda. Saka through mukomana iye ndakatanga kuchidzidza art ndiri muno mujere. Ndobva ndatodzidziswawo nemamwe maofficers anogona art kuti no art inoitwa so, art inonzwai. Saka back then ndikatarisa kuchikoro ndakamboita literature. Saka that literature ndiyo mufuta yakainspire kuti madrawings ako aya anofanira kunge ane chirevo. It's not just any drawing yauri kungoita. Saka pari zvino at the moment pamaprograms ari kuofewa neprisons art ndo yandakasarudza. Saka izvezvi art ndotarisira kuti ndichakura mairi uye pane vamwe vari panze vakamboonawo 1 or 2 3 drawings vakatokomenda vakati no, keep it up. Ukaramba wakadai maybe one day uchazonge uri pane imwe nzvimbo through art. Saka neart iyi it's not just in prison, the outside world also kune vamwe vari kutoona kutoti no mukomana uyu tofanira kunge tichimuvandudza nedivi ripi. Saka vanhu ivava ndo vanotombotumirawo matutorials ekuti tinge tichiziva kuti art inofambiswa sei, especially on the paintings. Because mapaintings medu tine matypes emamedia akasiyana. Tine oil, tine watercolor, tine gouache, kumapencils togona kushandisa graphite, togona kushandisa charcoal. Saka zvinhu izvozvo kumasori tasingatozvizivi kuti chii. Saka right now sekuya kwamaita uku ndo patimire izvezvi. Saka takatarisa ndikuona pane maarts ari apa makaita. Pane mukadzi anenge akadhirowewa pamakaita that art. Chii chakanga chapinda mupfungwa dzenyu kuti muzoita this art? I'm a traditional person. Ndakakurira in a church family. But nekukura ndakazoziva kuti no, ini pachangu I'm into tradition. African culture yedu isusu hatifaniri kuirasa. Mukatarisa papicture yemukadzi uyu it depicts the beauty of Africa.
hatifaniri kunge isusu tichitarisira matribes mamwe pasi nokuti matribes akasiyana. Saka through this art inotishuwa kuti isusu there is also beauty in something. Nokuti ivo vane tribe yavo vanoita zvekucheka malips kuvakadzi. That lip iyo makure ane achiita that circumference iye ndo yavanoti iyo treasure kwavari. Anitoziva munhu wese anororwa, munhu wese anozoitawo mhuri. Saka pakurorwa ipapa vanotochaja vakatotarisa plate yakuti rakakurawo sei. Then ivo through paplate iya makuro aro sometimes nemaisiro arinoitwa ndo manakira nakaita chi mukadzi. So this tribe iyi haiwanike kuno kuSouthern Africa, inowanikwa central neupper part of what of Africa. Saka matribes andaita so far akati siyani, but iyi is a unique tribe yandakatosarudza ini kuti aiwa ini tribe ika ndasandamboionawo and it's fascinating, inonakidza because havazvitarisiri pasi. Saka ivo patribe iyi vane zvimwe zvinhu marituals avanozoita atisingakwanisi kuita isusu kuno kuSouthern Africa, atinotoadmire kuti togona kutomasirizisawo neisu isu. Nokuti isusu kuno tikatarisa eZimbabweans tine mamwe matribes atakatoadopta, of which this one iyi togona kuti adoptawo kuti tisange tichitora mamwe chirungu chakanyanya kuwanda sterek, tirambe tiri paAfrican culture yedu. We should be proud to be African. Ndosaka ndakaita chi this draw. So zveart zvamuri kuita izvi zvingave zvichikubatsirai chii, angave maadvantages ekuti muwanike muchiita izvi muri mukati meusungu? The main advantage iripo ndeyekuti patience pays. Because with art you have to be patient. Kana usina patience hata ugoni kuita sei kuiexecute. Because most of the times if we check my art akaitwa nevamwe kudhara, every art is a lesson. Hapana art isina lesson, because every art is a story. Upenyu hwatinorarama iart. Saka izvozvo zvinotipa chimwe chionero, mamiriro ekuti tikaona a certain type of art zvangofanira kuti mwana ari kugezwa namai, anditi mai vari kuratidza rudo. Saka isusu tinofanira kuratidzawo rudo. Tikaona munhu ari kudzingirirwa tofanira kuzvibvunza kuti why ari kudzingirirwa. Nokuti zvinodzingirira vanhu zvakasiyana, hakusi kudzingirira kwemakumbo chete, kune kudzingirirwa nekutambudzika, kune kudzingirirwa nemadhimoni. Saka izvozvo we should learn everything through art. Saka dzidziso imwe yandakawana through art ndeyekuti in life hapana chinhu chinoramba chakadaro, chinhu chese chinoita sei chinochinja. Just like weather yedu machinjira iri kuita, tati nimwe yatakaita climate change, kuratidza kuti tine imwe maonero atinoita kuti zvinhu zvikashandukawo zvakadai zvinogona kudzoka panormal. Totakuonawo marainfalls ida taimbowana kudhara, izvezvizvi takuta kufungidzira ndo zvinhu zviri kuita sei zvichishanduka. So every art is life. Hapana chinhu chatofanira kutarisira pasi, uye hatifaniri kutarisira umwe kuti ari palevel iyi. Saka art is an inspiration in everything. Ndo dzidzo yatakawana imomo. Saka paart apa munongoita zvekuti munenge muchingodrowa this here kana kuti ndogona kuti ndinoda kudrowiwawo, munondidrowa futi kana ndikanoda kudrowiwa? Iwo mubvunzo tingauti wakati rebeni, asi ndokupindura muchidimbu. Kune zvimwe zvinoya mupfungwa zvotindofanira kuzviisa pabepa kana kuti pabhodhi. Asi munhu akachiti ndidrowe, ndinomudrowa. Saka ini ndikati ndinoda kudrowa, munondiita mari kudrowa portrait yangu? Kazhinji depends nemedium nekuti uda kuti zviexecute sei. Because it might be in sketch form, it might be in painting, or it might be a proper drawing. But usually pamadrawings kana muri muno mujeri towanzo kuchaja from $5 kusvika $20. But my paintings they vary with size and medium.
saka kune vakatarisa izvezvi vanofarira kuti isusu tinofarira zvekudhirowa, tinofarira kudhirowerwa izvi neizvi. Mapuraizi angori mamwe chete here iwayo, kuti pamwe munhu ari kunze anogona kuuya achiti ini ndida kuitirwawo ati yakati, ndida kuitirwawo zvakati. Mapuraizi mamwe chete amandiudzawo here iwayo kana kuti mapuraizi anenge asiyana? Mapuraizi mamwe chete pamadrawings, pari pamapaintings anosiyana because anongochinja chinja. Saka machajiri atinoita munhu akangouyawo isu tinotambira kazhinji zviripo. Tikamuchajawo $10 anobhadhirawo $10, tikamuchajawo $5 anobhadhirawo $5. Ko akauya achiti ari kuda iri nemukadzi arapa inenge iri mari? Akachiti ari kuda iri pane mukadzi tongomuchajawo $45. Kumashoko amungada kuudza, because pane umwe munhu ari kunze izvezvi ari kuti ini ndoda kuita zveati but handisati ndanyatsoona munhu anyatsoti anditaurira chaizvo chaizvo. Mashoko amungada kuudza, angave mwana, angave ari munhu mukuru, amungadawo kumuudza kuti ave ane kurudzirwa kuti azova achiwanikwa achiita zveati ndekuti chii? Chekutanga chanambotaura patience. Patience inobhadhara. Then chechitu, kune munhu ada kudzidzira, practice makes perfect. Hapana imwe recipe paupenyu. Recipe one practice. Akangopractice anobudirira. Ndozvega zvandotaura. Kumashoko amungada kuudza ana gogo nana sekuru veRehab vari kukudzidzisai, vari kukupai mukana wokunge muchiita mabasa makuru akadai, ndekuti chii? Kunana gogo nana kule ndinoti ngavarambe vakatsika pavakatsika, nokuti pasina ivo pangadai pasina zvese, uye pasina ivo tingadai tisina dzidziso yatati tawana. Saka nebasa ravari kuita kwandiri ndoti rambai makatsika pamakatsika ipapo, hatifi takadzoka kumasure, nokuti tori vanhu vari kutotarisa kuti maybe one day togona ngowanawo maybe Nama Award, togona kuwanawo maybe 1 or 2, 3 ma-awards besides ma-Nama Awards, and also togona kuzoonawo ma-exhibitions. Saka ndovati kwavari ngavarambe vakadzvanya giya ravanaro. Kumashoko amungadawo kuudza kuhama neshamwari dzenyuwo dziri kunze, kungave kuda kuvakwazisa kana mashoko mamwe amunawo kwavari? Kuhama neshamwari ndinoti ndiripo, ndiri mupenyu. Vane rudo ngavayozondiona. Zvakaitika zvakaitika. Chasara kuregerana, uye chasara kutarisa kuna Mwari, uye chasara kurarama panyika. But kwavari ndoti ngavagare vari pari safe. Hapana chinhu chinokunda kuzvidzora uye nepatience. Ndo zvega zvandinogona kutaura kwavari. Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe kuti mukoma James vanodhirowa. Kana ukada kudhirowa portrait rako, ukada kudhirowerwa zvematribes vanokudhirowerai futi zvakare. Mapuraizi ndiwayo avataura kuti tinongochaja prize according kune zvaunenge uchida kuitirwa. Vachingoti zvakare toda kungotenda maofficers edu ari kutidzidzisa mabasa emaoko atiri kuita mukati mejere. Tichingotenda vanhu veZPCS nairori basa hombe ravari kuita kuvadzidzisa mabasa ekuti kana vachinge vazobuda kunzoko vasawanikwe zvakare vachizopara mhosva kuti vazodzoka mukati menzvimbo inoi. Isusu seSly Media tinoti rambai muchilike, rambai muchifollowa, musazorasikirwa nemamwe maprograms atinoisa, zvimwe kuda akasiyana neiwaya. Inini zita rangu ndinoitwa Tarumbidzwa. For now, it's a bye-bye.